matambudziko andiri kuona anyanya kupawo matestimony iro wiki ratapfuura iri, nyaya yekukomborerwa kwevanhu mumabasa. Tine vanhu vekuti kana munhu anogona kunge ariko kubasa asi ari kushungurudzwa, ari kutambudzwa. Unenge wafanana nemunhu akasiya basa, uriko kubasa ikoko, kubasa hakuchanakidzi, kune maconditions akaomara anenge achikonzeswa nevamwe vanga vachiitirana makuhwa kana vanokuvenga. Nandiri kuCity Sports Center musi weSaturday kwakuine Cup Clash, and pane zvimwe zvandakaona zvindakanotisa kuti zvinhu izvi hazvingangoveri pane something chiri spiritual futi chiri kuitika panapa. Like pane mamwe vanhu ekuti waita vachingosvika pastage asati aimba anything mafans vanobva vatanga kutoti tombabhaisa kuti hatisi kuda tombonzwa zvinhu zvakadaro. Ndichizoda kuongorora nekuona tine mamwe masong ana Soldier Love akaita sekuti waida kundifuratidza nemafanzi kuti sei hakuna zvinhu zvakadai zvinoitika futi zvekuti mumwe munhu anogona kuenda unokubatira bata kuti undosvika vanonge vatosviba mwoyo newe. Varume vachizochuza bere vachisiya kana shumba kana kusiya kana zvimwe zvimwe shumba dziriko futi dzevaroi. Varoi vanoshandisa kana nyoka, ndinomunzwa nyoka imuroi. Vanoshandisa zizi. Vanoshandisa zvishiri zvakangosiyana siyana zvirimwe rimwe. Zvakafanira kushira. Kana munhu chaiye muroi anoshandisa munhu kuti adye mumwe munhu. Saka makazoona kune yakamboitika kumangura kuma last year but one vanhu vanoviga munhu. Vanoviga munhu vanoenda body sweeper, munhu akaonekwa akadyiwa mhuno asina mhuno iyi. Right, Magadi muri Zimbabwe, and welcome back again. My name is DJ Sparks. Tripana baba munosangana, the biggest podcaster in Zimbabwe, but no kurukura nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe, but no itangwa viridzo netsvakiridzo, but no bata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika munyika yeZimbabwe. Panapa tinoinvite vanhu vakasiyana siyana vanouya kuti vashare uyezve kuti tinzwisise nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika mumastreets, ungave uri artist, comedian, pastor, nganga, zvese tinokuinvite panapa kuti tive neinformation yekuziva zvinhu zvinenge zvichiitika, because we believe kuti a lot is going on out there. So tiripo pakuzviisa kuvanhu kuti vanhu vazive zvinenge zvichiitika. So muzuva ranhasi I'm very happy because ndine munhu waMwari, ndina Bishop Marimo vanova ivo vanobatsira vanhu kuti vanhu vakasiyana siyana nenzvimbo dzakasiyana siyana tinovaigira vanhu vanovabatsira so that matambudziko vanosangana nawo mukati meupenyu aite achipanguka kana kuti apere. Saka ndichavakokeredza muchirongwa then totokurukura navo tinzwe kuti vanobatsira sei uyezve vanorapa sei, izvi zvine chimboitika, vanorapa nenzira ipi. Saka tichange tiinawo panapa tichikurukura. Munhu waMwari munofara here? Tiripo. Kazwai makadii munhu waMwari? Aiwa, isusu tinofara munhu waMwari, amoti tiri basa. Aiwa, basa raMwari riri kufamba zvakanaka. Right, vanhu vangada kuziva kuti anonzi Bishop Marimo ndiani uyezve vanobatsira nenzira ipi? Vanonzi Bishop Marimo ndivo vamuri kuona apa. Vanobatsira nenzira yemiteuro. Kumiteuro ndiko kwedu, tine miteuro yatinogadzirisa tichibatsirawo vanhu. Muchibatsira vanhu? Alright. Saka ndezvipi zvinhu zvamunogona kugadzirisa tapinda pane nyaya dzakasiyana siyana kuti discuss nezvadzo dziri kuitika munyika yeZimbabwe, but da kutanga nambobvunzawo kuti ndeapi matambudziko amunoyatsobatsira chaiwo so that matambudziko andiri kuona anyanya kupawo matestimony iro wiki ratapfuura iri, nyaya yekukomborerwa kwevanhu mumabasa. Tine vanhu vekuti kana munhu anogona kunge ariko kubasa asi ari kushungurudzwa, ari kutambudzwa. Unenge wafanana nemunhu akasiya basa, uriko kubasa ikoko, kubasa hakuchanakidzi, kune maconditions akaomara anenge achikonzeswa nevamwe vanga vachiitirana makuhwa kana vanokuvenga. Matestimony andaona akawanda nevanhu vanenge vachirwara nenyaya dzemarelationship. Tine vanhu vanenge vari mukati mekuti ari kudanana nemunhu wake, apiwa zvivimbiso, onyorasiswa yangu yekupedzisira, zvinhu zvinorwadza munhu. Saka vakadaro tinoti hapana chekutya, manyaya emuchiitirwa miteuro yenyu pangave pafoni ipapo, ukanga wakwanisa kufona unogona kubatsirwa kana kuti ukauya wobatsirwa. Tine nyaya dzekurwara kwevanhu, vanhu vanenge vachipenga vaya, wane munhu musarei vanhu vanorwara mudzimba, vaunzei wange vachibatsiridzwa, zvinhu zvofamba zvakanaka. Ndiwo mamwe mabasa andiri kushanda nezvawo izvo. Kuzvirwere uku? Zvirwere zvakawandisa nemarudzi azvo zvakawandisa. Zvizhinji zvacho simba harisina kundira Mwari, asi munhu akauya tikaita miteuro yatinoita,
vanhu vazhinji vari kungowanika vachiporeswa, kunyanya pane vanhu vanodamburwa gumbo achinzi aiwa ane shuga, iwo ane kenza. Pamuteuro zvinodzividzwa zvinhu zvakadaro nekuti zvechokwadi varoi vari pabasa, vari pabasa rakakura ravari kuita vachirwisa vanhu. Tinozozoona kana munhu achinge ari munhu anzi abatsirwa, paya paanobatsirwa unotoona kutoti ako shuga zvaisipo zvainzi iripo, ko kenza zvaisipo, ko munhu zvaida kudamburwa kava asapora. Saka zvimwe zvezvinhu zvatinokwanisa kunge tichiita basa nazvo. Ko pane dzimwe nyaya dzinenge dzichinetsa, nyaya dzeurombwa, vanhu vanoromba kumafamilies, vamwe vane mishonga yavasisadi, zvakawanda zvekubata-bata. Izvozvi zvitiri munguva yekuti vamwe vari kuenda kunoita machenura, kunorova makuva, vari kuita sei. Izvozvo munokwanisa kubatsira nekusofawo zvinhu zvakadaro. Ichokwadi munguva yatave senguva yematombo inoyi takaona zvizhinji. Vanhu vanozoudza vanhu kuti handei kutombo, vanhu vanenge vatombotanga wafamba before, vanhu vanenge vaenda kun'anga, vanhu vanenge vatoroya makuva mazhinji atonge atogadzirwa. Pamunozoenda paya vazhinji vari kuzoya vatoremara, vamwe vari kutoya vakutofambira inyaya yegata rekuvhunzira kuti chii chakauraya hama tabva kudombo, inyaya yekuti vanhu vanenge vagadzira dombo vasina kutanga vafamba. Saka nyaya yekuda kunzwisisa zvekutambudza vanhu, nyaya yekuda kunzwisisa kuti tingafambise nenzira ipi tisati taisa kana ringave dombo, inyaya inoda kutanga yafambirwa, inyaya inofanira kufamba kunge yatanga yatariswa kutanga. Munhu unozoona paanoitirwa muteuro paya zvinhu zvake zvakumufambira zvakanaka, asi ukangozviita chiite kazhinji kacho vanhu vari kusangana nematambudziko ekuti varoi vanenge vatoita basa ravo kare, vanhu vatangirwa. Saka kazhinji tinokurudzira kuti munhu anotanga afamba anzwisisa nyaya yake kuti abatsirikane, zvinhu zvifambe zvakanaka. Alright. Munhu wamwari tiri papo pane nyaya ndabva ndafunga. Nandiri kuCity Sports Center musi weSaturday kwakuine Cup Clash, and pane zvimwe zvandakaona zvindakanotisa kuti zvinhu izvi hazvingangoveri pane something chiri spiritual futi chiri kuitika panapa. Like pane mamwe vanhu ekuti waita vachingosvika pastage asati aimba anything, mafans anobva atanga kutoti tombabhaisa kuti hatisi kuda tombonzwa zvinhu zvakadaro. Ndichizoda kuongorora nekuona tina mamwe masong ana Soja Love akaita sekuti waida kundifuratidza nemafanzi kuti sei. Hakuna zvinhu zvakadai zvinoitika futi zvekuti mumwe munhu anogona kuenda unokubatira kuti undosvika vanonge vatosviba mwoyo newe. Ichokwadi munhu waMwari, zvinhu zvese zvinoda kufambirwa. Vazhinji vamwe hatigone kutaura mazita, asi vamwe vanotouyawo kwatiri vachiwana muteuro yekuti paanosvikawo pastage anga achionekwawo, nekuti zvese zvine mhepo. Unoona kutanga kuimba wamuno muguta, asi kwawakabva uku kune vanenge vachitoita vajeras kutanzwa kuti wakune zvawakuita. Saka ndo paunoona chero usina akuroya wauri kukwidzanya naye, paunosvika pastage paya wakutosemwa. Kozoita mumwe munhu wekuti anotoimba chero chinhu zvisina basa, achingosvika pastage paya unonzwa kuti vanhu vakutofara wachitokanda mari uchingokwira pastage. Inyaya yekuti munhu anenge ane mhanza yakachena, mapaona. Kozoita vamwe chero muvaimbi imomo kuti munhu anenge atombotanga afamba nezita rimwe kuti mwaende pasi. Saka iwewe kana wakwanisa kuchanza kupinda muzviya unofanira kutanga wambochenurwa mhanza yako, unofanira kutanga wambopiwa muteuro wekuti pauchasvika iwewe uonekwewo semunhu, udiwe usasemwe. Nekuti zvechokwadi kana wakasemwa pamirike pastage paya ndopaunoona chero uchingotaurwa zita rako usati wasvikapo makina atofanira kupoterwa kare nenyaya yekuti hausi kuzikanwa tori nekumweya hauna value, nenge usachiremera. Saka unototanga kuvengwa ugodhiswa nevanhu ipo paya. Saka inyaya dziri spiritual, hazvingoitiki izvozvo zviya. Munhu paanosvika pastage vazhinji anenge zvaanenge atogeza, ane zvaanenge atozora, ane zvaanenge anwa, kuti kana akaimba angoti achiimba paya munhu wese akutodi akutomuteedzera. Saka chimwe zviriko zvekutoti maartist anenge achifanana kunze iwo pachawo kwabva kwati kutofambirana. Variko vanenge vachitofambawo either mafanzi kana ivo vacho vanenge vachitopinda pachinhu. Asi kuri mafanzi anogona kufambira munhu kuti paanongosvika, ndakamuvenga artist paanosvika pastage panapa kuti asaperform. Zvinotoitika ka zvakafanira kuti kana ndirini muimbi pana ari kundifarira usereka anozondifambirawo kuti ndoda kundisimudza kuenda kumberi indisingaziye. Saka kuti ningada ndikwikwidzeyo ngaawire pasi. Zvinotoitika nekuti satanism yakurisa, satanism yawandisa mishonga yako, vanhu vari kufamba, vanhu vari kushereketa, vanhu vari kusereketa, vanhu vari kurosa mabhodha kunena Malawi, kunena Mozambique, kunena Zambia, tiri muno kunena Chipinge kwese uko, vanhu vari kufamba vachibatawo mishonga, vanhu vari kubata-bata. Pamatanya yekuti vanhu kubata-bata, pana neyandanzwa yemapira mekana mainzwawo
mapere akadya vanhu kwanotokakawo mapere aya akadodya vanhu mumusha chaivo musina gomo musina chii, asi munhu akadyiwa bere rikatoonekwa. Saka muchaona kuti vanhu vanopedzera kuti ndeabva mudondo asi ndeye vanhu. Saka muchaona kuti vanhu vachitori nezvakawanda chero nemudzimba mune zvinhu zvirimo, vanhu vanenge vane zvavanenge vanazvo. Saka life ndeye kumboita uchifamba uchinzwa vanhu tiri kubhilivha zvinhu zvakasiyana siyana. Saka na iwo mhuri iyo yekudyirwa munhu nebere tinotoikoka futi kuti iuye, nekuti bere harina kuurayiwa kakadyiwa munhu akadyikwa mahalf body. Saka vanhu vakadaro vanhu vatouya futi kuti bere rinofanira kuti ritobuda pachena. Tinouraya futi zvinhu zvakadaro zvikwambozidhoma, tinoparadza zvichionekwa pachena. Vanoziva mbiri yangu vanoziva kuti baba ava sekutamba navo, vanozvinzwisisa kuti amarimo kana vasvika vanopedza masports. Side hero ndo rediwo rekufumura mapaona. Saka kana riri bere remunhu, mhuri yakadai inofanira kuti iuye toita muteuro, bere inofanira kuti ridye muridzi waro mapaona. Inofanira kudya muridzi waro, nekuti ipapa tichibva kuruva munhu unenge ratokumba bere sote rikatsvagwa nesparks kupi neparks arigone kuwanika. Saka panda kuti paitwe muteuro kuti munhu akadyiwa nebere, bere kana riri remunhu, munhu muridzi webere ngaataure ndiri muridzi webere, anofanira kunetswa naro ridye iye. Muridzi wacho chaichai ndiye anofanira kunetswa nebere rake. Zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinovhundutsa, but inini chinondishamisa chekuti bere riri bhedhe kana kuti bere rine mamwe abilities arinoita anoita kuti vanhu vade kurishandisa. Iro racho inyaya yekuti rakashate kana kuti vanhu ndo vanorishatisa. Waroi ndo vanorishatisa ka. Nokuenda kunana parks uko kunana national parks atinawo. Kone vachichuza I think the question yangu cheche. Wewe vachizochuza bere vachisiya kana shumba kana kusiya kana zvimwe. Dai kana shumba dziriko futi dzevaroi. Waroi vanoshandisa kana nyoka, ndinomunzwa nyoka imuroi. Vanoshandisa zizi. Waroi vanoshandisa zvishiri zvakangosiyana siyana zvirimwa. Zvakafanira kushika. Kana munhu chaimuroi anoshandisa munhu kuti adye mumwe munhu. Saka makazoona kune yakamboitika kumangura kuma last year but one vanhu vanoviga munhu. Vanoviga munhu vanoenda body view pa munhu akaonekwa akadyiwa mhuno asina mhuno iyi. Asi vanhu pakanga akagezeswa anga ari right. Vanhu vachoti munhu anga anayo paagezwa. Munhu anogezwa nemadziso akuda paya. Vanhu vanozoenda body view vakaona chinjese pato nebuda apa munhu adyiwa. Mapaona vanhu vakanetsekana kuti ko chii chaitika. Vanhu pakazofunga kuti tamboona shiri yanga ichibhururuka kunge munhu unenge njiva chaiyo. Sanga ichitumwa nemunhu chitori chidhoma. Saka zvidhoma zviriko zvakatozara pasi pano. Vanhu waipa days are very evil. These days vanhu vari kubata zvinhu zvakasiyana siyana. Saka vanhu vanofanira kupota vachimbofambira nyaya dzacho vachienda kuvanhu vane masimba. Handisi kuti ndindegane, vazhinji vanogona kunge vachitawo basa mukati umu. Asi tiri kuti pamasituation mazhinji anosangana nevanhu, vanhu vanofanira kupota vachitarisirwa vachinzwa kuti zvikunzi kudii nevanyai vedenga. Alright, aiwa ndapanzwisisa. Pane pamanga muchitaura kuzoni kuti vanhu vashata, vanhu vanogona kufamba zvinhu zvakasiyana siyana nazvo zvinhu zvavo vachifamba nazvo. Pane nyaya iriko mazuva iri kunetsa vanhu, nyaya yetindi. Nawo pari kunzi mota dzese dzine tindi dzofanira kuti dzibvise tindi because vanhu vari kuzopedzisa vakutakura zvinhu zvisingasirizvo, vakuita zvinhu zvisiririzvo. Mungati chiwo semunhu ari spiritual pakuchengetedza vanhu apo ipapo vanenge vagona pakumboti matindi aya muri kuita zvizhinji, nekuti munoona kutakura munhu anenge aba zvinhu zvaaba vanhu vafamba nazvo. Kana munhu atotsvagawo nevemutemo ane munhu akaponda anongofamba akazvivharira, imangogone kuziya iye achinja mota kana atopinda mota yapinda akagara kumashure anonetsa kurumbidza atreka. Asi munhu anofamba negudo rake futi. Ano amutaura nyaya yekuromba imwe anofamba negudo rake kumashure, anofamba nenyoka yake, anofamba nebere ime mumota muya. Iye akatorara kana paside. Saka kana wabviswa tindi zvine kubatsira kwazvinoita nenyaya yekuti vanhu vakunyanya kuita zvinhu zvakasiyana siyana, vanhu vane musikanzwa. Saka nyaya yekubviswa kwetindi inogona kubatsira zvakanyanya nyanya. Aside respiritual kuti iye munhu anosvika kuti tindi ibviswe, chii chaanga achiwanza mutindi imomo. Aunongosvika kuonekwa like inini mungona ndonanga ndichidendire raundi rangu ndakuita ka baraundi ndakuita here handisofanira ndichionekwa nevanhu kana mamwe mafanzi kuti vazoita asparks ari panapa. Ndoita ngoti ndakazvitinya ndakawandisa. Aiwa, tindi inofanira kuti ibviswe
zvakakosha. Tinotambira mutemo iyoyo wekuti tindi ngaibviswa vanhu vaone nekuziva zviripo, nekuti chero cheupombwe chaicho usati merodzere pagedhi penyu apa mwana unongouya pagedhi peofisi penyu motopaka ipapo mongotipe mota yakatopaka izvo mutopondwa munhu, izvo mutotikwa cheupombwe imomo. So zvakakosha kuti tindi ibviswe, nekuti mota mazuva ano dzaatodzimba vanhu vari kuita zvinhu zvakasiyana siyana. Saka inini I don't encourage zvangu zvetindi. Saka muchiona kana mota dzangu tindi handise tindi. Alright. But ndikurenge patindi matkwadza because mumwe ndozvoti handisparks keni mumuponde kana keni mumuvharire keni mumupwanyire keni mumupwanyire kana ngozvoti uyu mukadzi ari ega mota muna vamwe vanhu because vamwe vanhu nditopona kana marobhasi because vanenge vachifunga maybe tiri 4 kuti makawandisa imomo iwowane isisi tindi ndingangooneka kunzi ngomana atorwane zvake papacho ndingochibva kana ti maybe kuchitungwiza late mameasurements agara nyika yedu kutobatsirai kuisa makamera marodhi ekuti mbavha dziite shoma. Saka hatingatyire mbavha pakuti mota isatichire mbavha achawanda aritoiswa maimanja anoitoiswa nevakuru varitoaisa mapresident vachaisa maimanja. Aiwa, it's okay. Tingoti ngopfuro nepamatindi pavatimonzwawo kuti munhu wamwe ari kuti chiwo nazvo. Pane nyaya imwe inotinetsa zisingaiti, nyaya namanjuzu mukuru wangu ka bute riri kurohwa kunzo. Vana bute vari kurohwa ngeshebheti. Riri kuputwa. Asi chandiri kuona ndechekuti inyaya yekuti vanhu kwavanenge vachifamba, vanhu mazuva ano zvatachicharonadzana kunyanya kufamba mudzin'anga kunyanya godobori ndo kunoputwa bute, nekuti munhu kana achienda kuna pasa kana achienda kuna profita kana kuna madzibaba haapuwe bute. Saka nyaya yekungoti vanhu vaakubhirivha chivanhu zvakanyanyisisa, vanhu vaakubhirivha nyaya dzenjuzu. Nyaya dzenjuzu dzandakambotera ipo paya ndichiti ininika ndine hwane umwe chete akambotorwa nenjuzu wandakaburitsa ndatonzwisisa zvachivo kuti iyi njuzu watakaburitsa kumazowe 2015 anga atorwa nenjuzu. Asi kazhinji mazuva ano munhu ukaenda usina simba pane njuzu unogona kuparadzwa nenjuzu, ende njuzu dzachona dzishoma. Asi pari zvino muchaona kuti pavanhu 50 chero kumisa murodhum patori ne30 vanenge varikutoita zvenjuzu. Njuzu dzakutoita kutodeedzwa kuti dzipinde muvanhu, marine spirit, ende mweya iwoyo mweya wakaipa, ende vana manje vanenge vachizwa kunzi une raki iwewe. Asi muchaona kuti munhu nguva uchatanga kuputa bute kana une zvaungaona zvakutoita zvichitobva, kana ungoone laki rako unangoona rako kutoita richienda, kana ungoone mukomana ungoona undogona kutokusema akutobva achitoenda ugoti pana akuroya kuti aende, asi ndiwa mudzinga wegani. Saka nyaya yemanjuzu inoda kuti icherechedzwe zvakanyanyisisa, inzira inoda kuti vanhu vaite vachisiya zvishoma nezvishoma. Hatirambe kuti kune vanogona kunge vainadzo asi vangave vashoma kwete vazhinji semawandiro avaita pari zvino kuti asi njuzu dzacho idzo dziriko here? Njuzu dziriko, asi mashandiro adzinoita asiyana nemashandirirwo adziri kunzi dzinoita muvanhu. Kobosi pane njuzu dzinonzi dzakasiyana siyana, vamwe vanti pane njuzu mupeperekwa, vamwe vanti kune njuzu yakanaka. Zvizvini chimboyatsoitika inani yatsopanzwisisa. Aiwa, panyaya dzenjuzu pachayo mweya wakaipa ungagone kuzoita semunoda kutungamirira kuvanhu vanoteedza zvechivanhu vanhu chaivo chaivo. Asi njuzu mweya unotorwisa vanhu. Saka muchiona zhinji dzikatora vanhu mukanonoka zvainoda inobva yauraya. Vashoma vanogona kunzwisisa nekuziva zvainoda, nekuti wese atorwa nenjuzu vazhinji vanoparara. Asi munhu akatorwa nenjuzu vakakasika kuuya ndo patinogona kuzoita zvatinoita, munhu obuda ari mupenyu. Asi kazhinji kacho vanhu vanotozoya vakuvhunzira munhu akatotorwa akatofa akatomuradzika kare kare. Saka ndo panonetsera nyaya dzemanjuzu. Dzekuti vazhinji vashoma vanozvinzwisisa, vazhinji havazvinzwisise. Ende njuzu kana usina spirit inoikunda haugone kuibvutira munhu ari mupenyu, ingatozoita kupotsera munhu ndiyo, munhu atofa. Saka njuzu inoda powerful munhu waMwari. But ndichipa nyaya dzemanjuzu nebute papapa, bute rinomboyatsoshanda chii? Rinoshanda chii bute? Rine basa rebute pakufambidzana nenjuzu? Bute yacho bute munhu paanoputa anenge aridhake arisairinotonetsa kubhema. Bute rinodhaka ngoti mamhuripute, kuna vanoputa vanotodhakwa naro bute. Rinotodhaka iro bute yari. Asi maputirwo ari akuitwa vanhu vakutoita zvekutodhakwa naro vawandisa, ukati kwei kudayo
undoona munhu achirwara gotsi kuda kuti pane zvadistebheka musoro make umu. hanzi kune rematare kotine hondo chii chinosiyanisa zvinezvi. Ivo wangatoziya ndiva vanenge vachiti rematare kana vari mumatare mavo pane zvinogona kutungamirira matare then rehondo vanovabatsira kurwisa hondo dzavo pakushandisawo kwavanoita, asi pakucherechedza kwandiroita I don't encourage side ranguwo zvangu ranabute ini handishandise bute. Ndinoshandisa nhombo, ndinoshandisa mvura, ndinotsvaka nditeuri yangu yandinoshandisawo. Chechi yangu chechi yangu haisi John Masowe. Chechi yangu itoriwo nevakuru vayo vasiri vekumasowe, asi ndinotenda manamatiro anoita vanhu vechimasowe isine maitiro atinoitawo. Tine vakuru vacho kuti ndizonzi bishop inyaya yekuonekwa mhando yemabasa andinobata pakubatsira vanhu kuti izvi zvazvemabhishop ndomatangiro akada kunzi bishop tiri muchechi, asi handisi bishop, nditore vakuruwo vangu vandinavo ana jena musoro. Saka unoziva kuti ndiri bishop nenyaya yenyaya yemafambiro andinoita basa pakuyeresa basa, pakuyeresa muteuro, pekuti tikati munhu ada murume obva wana murume, munhu ada mukadzi wana basa, munhu ada basa wana basa, munhu akurwara ngaapore, mapaona, munhu ada ane mukomana wakakatiza ngaadzoke odzoka, mapaona. Saka ndo akazanga kuti aiwa mabasa aya munhu taakumisa mulevhel rabishop. Saka chero mabhishop akatinzwa vanotoseka kuti ndikutaura kuti bishop ivava inyaya yemweya wamutsvene waMwari, udzamu waunawo, maitiro andinoitawo basa, manzwiro amunoita. Bana muna maplans ekuzovhurawo chechi yenyu? Aiwa, chechi titori nayo, kachechi titori nayo, chechi iripo, asi kubuda mune vamwe hatigone kubuda mune vamwe, tinoramba tiri imomo tichingonziwa bishop tiri muchechi mupi imomomo. Alright. So advice munopawo vamwe vanhu ndebe especially zvisvika kuna vanobatsira vanhu vanobatsirawo vanenge vachichema ndakapa munhu mari yangu haina kuuya, ndakapa mari yangu but zvanga takawirirana haana kuita. Saka munoitawo sei, munotiwo message yakaita sei? Ndine vanhu vakadaro, vanhu venyu vanenge vachiitawo zvinhu vanhu vakadaro vanenge vachiti vakabirwa kana kuti vari kuti wakapa vanhu mari hazvina kuita, ndizvo wada kubatsirwa kana kuti chinoitika ndechekudai wandika vanhu vazhinji vagona kuda kuuya kuzobatsirwa handiti wada kuzobatsirwa but mumwe anoti zvinhu ndozvigona obva aregedza. Aiwa, vanoenda kuvanhu vakafanana nesu vane mazita mahombe vakatanga basa. Ndakatanga basa kare chekuti dai kwakuri kunzi ndiri bhoga, dai ndakasungwa kana dai ndakatourayiwa kudhara nevanhu, ndakatanga kubatsira vanhu kare 1996 ndichitanga kuita basa. 1996 tiri kumagate 6 kutoziva kuti makutorapa mairota maita sei? Ndatongonzwa inini kana ndapa nguva yebasa ndinezwi randinonzwa sekutaura kwandikuita newe, ndinezwi randinonzwa kuti ndichitonzwa kunzi izvi pane ari kuuya munhu asvika nyaya yake yakadai sekutaura kwandiri kuita nemi tichinzwanana. Saka ndokutanga kwanditaka zvakaita ndichingouya ndichidzikamiswa kunzi mweya anotaura naye, kusvika ndazojaira. Saka kuma 1996 ndo pakatanga basa ndizoenda chikoro chezvikoro kwandakadzidza, ndaitongonzi madzibaba. Ndaitongonzi madzibaba kuchikoro kwandakadzidza kumarondera kuzasi kwandafuramira uko. Hapana anga asingandisiyi panguva yacho, waingonzwa kuti madzibaba ndini ndandiri madzibaba marimo, ndaitobatsira vanhu. Ndaitobatsira vanhu tizovewo kunokuwo tichifamba dzimwe nzvimbo zvakanzi aiwa bishop. Saka ugone kuramba zita rinopiwa nevanhu pamwe kuchoya rimwe futi, asi chakakosha kuramba tichingoita basa, asi tikuti vabatsiri ngavabatsira vanhu zvakanaka. Munhu ngaaitirwe zvaanoda kuti aitirwe, ane zvaari kutambudza ndaatendwa kusvika zvaita. Tine vamwe vanonyebera vanhu kuti anogona kuita basa rakati asingagone, asi isi hatisi ivavo. Asi pane izvo zvamusingagone zvamunokwanisa kuti hapana kuti izvi vakomana zvandizvigone? Zvandisingagone zvinhu zvakafanana nezvekutumira nyuchi. Nini handii zvekutumira nyuchi nekuti zvinenge zvisiko, handiti. Asi kutumira kana gudo maybe ungatoenda kun'anga kana waya kuna bishop ndotosikouraya gudo racho nekuuraya nyuchi yacho rekunzi nen'anga, handigone kuitumira. Aiwa, iripo ameno from maquestion anga ndinawo zvangada kuti tikurukure zvanga ndichibvunza ka ameno kuti muchine mangu mashoko zvangu zvapera ini kuti muchine mangu mashoko here? Mashoko andinawo ndeyekuti wese aremerwa ane zvaanazvo, sungunuka kubata Bishop Marima. Namba dzawo guys, namba dza Bishop kana dzakatsingobuda pa screen dzandika munotora namba dzawo ipapo then mowabata mowana sununguko mowana kubatsirika
kana pachinge paina kuita se ane zvikumunetsa akasununguka kuita se kubata bishop panhamba idzodzo. Anyway, chitaura henyu bishop. Ndiri kuti wese ane matambudziko ane zvikumutambudzawo zvakamubata ngaasungirwe kutibata. Vari kutsvaga mamarriages nevakarwadziswa, vakomana nevasikana vavo vari kutsvaga mabasa, zveshe tiri kugadzira mitero yakadaro. Nevari kusemwa mabasa tiri kugadzira mitero yakadaro. Nevari kurwadziswa futi nekuti mudzimba umo tana baba nyana amai vanenge vachiwaya waya. Ndine mitero yatinogona kuita kuti musha umboita zvakanaka. Ndo mitero yandiri kutaura kuti vanongotibata. Sa kuloka munoloka naenda kuloka. Ine handite zvekuloka, ndoita zvekusunga. Kusunga munhu kuti mukadzi arege kuita bonde nemwe munhu. Ndoti kusunga. Kana kusunga baba kuti varege kuita bonde nevamwe vanhu. Kana munhu akasungwa ndinenge ndasunga. Kwete kuloka, wedhire kuloka mudare mangu harimo. Alright, kusunga. Kunonzi kusunga. Alright. Ndofuka toita tinosunga. Aiwa, thank you very much Bishop nekuya panapa. Zvakakosha zvisingaiti boys tinaona vanokwenda matambudziko vamwe kuna Australia na UK na America vanenge vasingazivi kuti matambudziko vanokwanisa kuti asolve sei. Ndinotenda kuti munobatsira futi pafoni ende vari kunzewo kwenyika vachawana rubatsiro rwakaenzana runoenderana. Ende isusu ndosaka tiripo kuti tinge tichiuya nezvinhu zvinenge zvichiitika so that vane matambudziko vanokwanisa kuwana help. Anewo kuti vanhu vazhinji kuna vamwe vanenge vachituka, vamwe vanenge vachiita zvisina kururama nekuita sese, but unozoona kukosha kwenyaya idzi kana kukosha kwemaprograms amusi kana zvakubata kana zvakuremera izvozvo. Semumwe munhu, rimwe munhu akatombondituka pandaita na DJ, ndaita na DJ yaniko na DJ Zigo. Vakatanga kutotuka vachiuda chodi tete vake vakazopenga. Anenge akatomboenda kwese hakuna chakafamba. Akazonyara kuuya naye akunzwa kunzi tete avadi vaporeswa. Saka zvimwe zvinhu usamhanye kungotuka. Kana usingakunakidzwa neprogram unongoskipa hako program. Pane kuti utuke. Nekuti munhu akafaneni handidi kuzofaita munhu handiti. Nekuti kuratidza simba racho ndinaro rekundiwana kutoita kuti kutotega kuti uyu munhu atuka urega ningomukanda kuti ambopenga mbishana. Ndinozvikwanisa asi ndisingadi zvipi. Izvozvo tinoda kungoratidza umwari, simba richingoonekwa mukufambisa kwezvinhu zvakanaka. Nyaya dzekufaitana nekurwisa nekudzirurisana aiwa hachisiyo chipo changu. Tinoda kuti ngobatsiridza vamwe mitsara vekunze kwenyika ave kunana Germany nekunana Russia vakawanza kundibata mamafoni. Ndichivabatsira chotizosenda zvipo kuti baba makaita basa makatibatsira zvakanaka. Saka kuti vanhu vese musateerere mashoko evanhu kana mucomment section musapinde. Taurai neni direct namba kana munodzipiwa idzo. Tibatsirane zvinhu zvifambe zvakanaka. Right. Aiwa, thank you very much Bishop. Because ndida kuti nyatsopa jekese papa kuti kana usina dambudziko unoita kuti but musonda dambudziko unoda help yevanhu vamwari vanokwanisa kukunamata, vanokwanisa kupe muteuro, vanokwanisa kupa zvanokupe kuti zvikubatsirei muprotecting from mweya yakaipa, mweya yemadzinza, mweya yetsvina, mweya inotumurwa nevapenyu nevakafa. Amen. Saka thank you very much Bishop for coming. Mwari vakuitire zvakanaka. Ndinotenda kuti mhuri yeZimbabwe ichabatsirwa ende ichabatsirika. Matipowo nguva yekuti tinge tine mupanapa. Isusu chinangwa chedu kana shuviro yedu ndeyekuti vanhu vabatsirwe, vanhu vanamba vagara muupenyu hunovafadza, vasina matambudziko, vasina mhepo inenge ichiita seinenge ichitumirwa. Mhuri yeZimbabwe tanga tina Bishop Marimo vanga tichikurukura nawo tichida kunzwa zvavanobatsira, mabatsiro avanoita. Kana chimwe dambudziko wabate, even usina dambudziko, gara save number idzi because you never know upenyu hwati kurarama. Unoona kufuridzirwa rimwe gore ukashaya kuzwa kuti namba dzinenge ndodzona kupi. Ndoita problem nevanhu kuti vanozotanga vanofona titi pane munhu waya wakambodai ndokumbira namba dzake. Garai matora namba idzo, minadzo mufoni, mufollowa zvinhu zvavo zvanenge vachiita, kana even pastatus vanoposta muchiziya zvinenge zvichiitika kuitira kuti pamunozowira mudambudziko mune mine pekutangira. Don't forget to subscribe, like and share. Kana uchinge usina kusubscribe nekuleka nekushare, gara waita se watisubscriber kuti tusapotswe nemazvinyowani zvatinokanda, usapotswe nemalatest atinenge tichibika. With that, we are out.